Apa ndini mumba mangu ndoto ane vana vangu the first wife ane mchato we 511 iye ane mchato we traditional saka mumba mava ne danger tikaenda kusifu court muswa 16 february muswa 16 february takapinda mcourt mapepa ndinao kusifu court achindi framera kuti ndikuda kumuuraya achindi framera kuti ndikumita child abuse akanditi ndikuda kuti mchato wao ukanzurwe nezvimwe zvakataura zvimwe zvacho ndinokanganwa nekuti inyaya yekuti munenge wagarisa muswa 16 february takapinda mucourt imomo asi kutoti vaiuyo akudriver vhits anozivana hena baba anga asingazivane nababa ipapo ndimanepi nenyaya yekuti zvaiitika apapo ndezvekuti ivo vari kuti vhitsi ndivo vakanditengera aka mukomana anonzi Succeed ya Shereni ndichiti akandiramba akabuda mumba muna February ndikandozivisa vabereki vake ne $10 ndine munyai iye akaenda ku maintenance court tikapuwa judgment yandiri kuto comply nayo yandiri kuita izvizvi iye azodzoka muna September after 7 months angoya ane ndangoti ane rafumba achitoti ndindofanira kuti ndibude mumba mangu apa ndine mumba mangu ndoti ane vana vangu the first wife ane mchato we 511 iye ane mchato we traditional saka mumba mava ne danger paupenyu hwangu kana ngatoti kupenyu hwake saka ini chikumbiro changu chokuti uyoyo paakabuda ndakatosiyana nezvake ndatovaone zvimwe saka ngaadzokere kwanga ari nokuti magarira atakaita mumba ava dangerous zvokuti upenyu hwangu hwava pariski ndinokumbira kuti dare dera ndibatsira kuti uyu adzo abude mumba mangu aende kwanga ari panga akainda for 7 months andiramba sandauti abude hake mumba mangu ndo chikumbiro chandinacho nokuti paakatenda papane mathreats okuda kundiuraya everbal asi ndikatoma rekoda saka kudzoka kwaaita ndakuva ndakutya ndava nerisk ndzimai ndava ne about 16 years ndamuroora tine vana vatatu wakamuroora nemuchato wakaita sei ndine 511 naiye neukazi wokutanga uyu ndewechitu uyuyo ndakango takaroorana patraditional mune makore mangani muri mese nemudzimaiwo ndine ndiyangoti ndine 16 years neuyu neuyu nevana vatatu nevana vatatu vana vari kupi vana vari ku boarding school okay mukuru ari chi mukuru ane ari form one ari form two mudika ane chi anotevera ane ari grade 7 mudiki wacho mudiki wacho vana 3
Grade 4. Grade 4. Vana vese vari ku boarding. Ska mudzimai pa akabuda muna February this year. Iwe ndo akasara uchiketa vani? Paka vanga vari ku boarding. Vese vanga vari ku boarding. Ko muna March, muna April. Akaenda ku maintenance. Saka maintenance yakapa judgment yekuti ndinofanira kuitira vana zvese zveku boarding. Saka ndirikita kubva ipapo kubva muna February ino. Pa holiday maintenance yakati ndovatora kwe 2 weeks. Chii chakaita kuti musvike pakurambana? Akauyisa murume wakauyisa pamba. Ndokubva inda svikapo ndatorwa nevanhu kuti pane murume. Imam surugara mesere. Tatogara tese. Saka iye aiwisa ndonongo kubva kubasa. Saka aiwisa murume kuda zuva rovira. Saka ndobva ndasvika murume aripo. Iye ndobva ati iwe sumuka uinde usatombomira usava murosa usadidi handira. Ndobva inda apa ane mota yepamba yandakamutengerawo. Vhitsi. Murume ndobva inda. Ndobva ndamuti ke unoti murume amhanya ainde sei. Zvikanzi amunenayo. Ndikati murume ngadzoke undini kuti Joseph ndiani. Kuti tiwirirane. Iye ndobva inda seri kwemba ndobva kuona. Ndobva dzoka achimhanya ndobva ndibvarira sheti yangu. Andibvarira sheti yangu achindimara achindiklepa. Saka ini ndakaona kuti aida kuti inini pamuti mudzorere akuvari otondiripotera inini. Saka ini ndakadududza. Ndadududza ndobva apinda mumba ndobva azvikira. Ini ndobva ndaenda kuponi. Ndanzwa pakutanga uchiti iwe une muchato. Wako 5.11. Uri kuexista here? Kose wakabuda muchato uchienda uko. Chikonzero chipi? Uri kwere uchine une dzimba mbiri here? Mudzimai wekutanga ari kupi? Ari kuHarare. Ari kuHarare. Enda hako mberi. Saka ndaka apinda mumba ndobva akiya akati onorora panze nhasi. Iyi ndobva ndaenda kuota for sports. Iyi munogara kubhuku ripi? Kumain weMiddles. Muri kumain weMiddles. Ndokwa muri kugara mese. Ndobva taigara tese. Wamaigara mese. Imba iyi ndeyenyu kana mairenda mese? Ndorenda. Munorenda mese kumain weMiddles? Ndinda, nhau ndindairenda. Okay. Ndindairenda. Alright. Ndidi hamberi. Ndotenda. Saka ndakabva ndaenda kuota force police kundoripota kuti zvaitika ndezvakati zvakati. Asi uyu atondiitire chi violence. Saka toti chimapicture chondotova nawo kundibvarura mashets nechii. Ripoti yacho yanga iri 2017/23. Saka ndobva vati. Vati iwewe mudzimai uyu akabuda muna February vati akakuramba. Akakuramba. Akandiita akandiramba. Akati handichakuda. Ndokututa zvinhu zvake zvese. Ndokutsvaga imba yekundogara ndobva atuta zvinhu zvake. Okay. Then vabereki vako vakavazivisa here? Vabereki vake ndakavazivisa takatenda nasadomboyo. Takavazivisa tikativapa $10 nekuvazivisa kuti mwana wenyu wabuda asiri mumaoko medu. Iwo vakati kudini? Vakatoti vazvinzwa ndotova neaudio yacho. Okay. Vachitoti maita zvakanaka dei mwana wedu awana chamuwira kana zuro taitoti ari mumaoko menyu. Saka iyezvii zvadzoka muna September muno adzoka kuimba yamuri kuroja iyoyo yaakabuda? Yakabuda. Okay. Zvakanaka. Takumbira funzo wakunda succeed ya Sheren pamusoro iwedare. Isusu tine 16 years zvokutaura kwavaita tiri tese mumarriage. Taigara tichinetsana kunyanya time yaanosvika kumba. Anosvika 12 o'clock ukaona akasira anenge auya na 12. Aisvika kana na 4 a.m. Saka taingogara tichinetsana. Vaitombondirova svika inini dzimwe dzenguva ndandangunyarara vongosvika vachibva kwavanenge vabva ikoko. Waiziva here kuti murume ari mukadzi wake? Pandakapinda muwanano iyi mukadzi vakanga vanzi vari paseparation
Then ndofanda zopinda muwanano inini zvekuti vabereki nevese vakatakaenda vakatakaita meeting nemukadzi mudzimai mukuru nezvavanga vachinetsana takamboti iwo vachigara kwemukadzi vachimboita kwemukadzi mukuru vachiya kwemukadzi mudiki kusvika vazoti avasichagari hatichafambira navachaendoko kwe izvinezvi kwaane 11 years ndakapiwa vana vemukadzi mukuru ndini ndotogara navo pamba patiri izvezvi vese vari ndakavaona vaine vana 4 vakazoita kwechi 5 inini ndapo saka vese vari 5 ndini ndinogara navo pamba pangu iye mukadzi mukuru ari kungogara kwake kumasasa kwaanorojerwa ikoko haasati ambuya pamba pangu naiwo pandagara navo kusvika 16 years dzatiri saka sekunetsana kwataiita murume nokunonoka kwaita kuya kumba takazoti nyaya yacho yanga yakunetsa zvokuti ndakazongoona masamanisi auya takaenda kusivu koti musi wa 16 February musi wa 16 February takapinda mukoti mapepa ndinawo ekusivu koti achindifremera kuti ndikuda kumuuraya achindifremera kuti ndikumita child abuse akanditi ndikuda kuti muchato wawo ukanzurwe nezvimwe zvaakataura zvimwe zvacho ndinokanganwa nokuti inyaya yekuti munenge wagarisa musi wa 16 February takapinda mukoti imomo koti yakazvichakaita kuti ubve pamusha chakazoita kuti ndibve pamusha inyaya yekuti koti uyezve pawakabva pamusha wakaendepi akaziva here kuti waenda kwakati vakazoziva takataurirana nemhuri yekwavo chii chakaitika kuti ubve pamusha number one chakaita kuti ndibve pamusha ndechekuti vakanga vandifuremera kuti nini ndikuda kuvauraya saka tabva kukoti kusivu koti vaona kuti nini ndahwina nyaya havakwanisi kundidzinga nokuti aida kuti ndipiwe peace order ndidzingwe nekoti but koti nini ndakasvika ndakahwina nyaya saka vanga vakundifuremera nemusikana webasa anova wandakatsvaka vachitora chikafu chiya baba vachiviga muspare vaviga muspare chikafu chiya inini ndovozoti kana vauya na 12 o'clock na 1 o'clock chobudiswa mumba chovopiwa saka ndandakutya risk yanga iripo yekuti inini ndine vana vamai guru ndine vana vangu pane musikana webasa pakazonzi paiswa poison ndaigona kuzonzi ndini because yakatombopinda musivu ukoti ndochekutanga chechipiri hama dzakaona kuti vanhu ava zvavari kungogara vachinetsana takatopinda meeting nehama dzavo vakati mai guru dai mazvaibvira nokuti ndiwo mukuru dai zvaibvira mambosudurukana mamboita kwe 3 months imimi kwenyu ivo kwavo ndakawirirana nemurume kuti nini ndichanogara kwe 3 months kuti timbofema maybe takafema mwari kwake mwari kwake zvinoita zvakanaka 3 months wanga uri waigara ku 3 months ndaigara kumenu extension muri muwaterfalls imomo ndivo vakandipa mari yerent tawirirana kuti vachange vachitibhadharira rent kwe 3 months idzodzo saka ndichangoenda inini pandakarongedza ndichienda hama dzitoziva kuti ndirikuenda pakati vakabva vanyorerana baba vangu meseji inova irimo mufoni kuti mwana wenyu hatisisina iye mwana wenyu mwana wenyu takatomusiya ivo vakaita zvokuti akandiramba but inini ndakanga ndisina kuramba ndobva vanomuda here murume wangu ndomuda saka ndobva vave vana baba vangu asi wati unomuda murume uyu sei wakabatwa pane chikomba pakati handina kubva ndabatwa nechikomba izvozvo ndinozviramba nekuti motikari ishi yepamusha ndinofunga takatenga tese nekuti pane pandaishandawo zvandaita aiwa motikari tainzwa mune wakatengerwa vhitsi takashanda tese hati pane murume akaonekwa ari pao iyeye wevhitsi vhitsi iyo yaita zvemushika shika ndo zvaindipa mari yekuti pandandine marounds angu andaitenga masofa emumba murume aizviziva here kuti vhitsi rinoita mushika shika aitozviziva murume aizikanwa here murume murume uyu kutoti auye kumba ndandatoti zvo auye nenyaya yekuti pane muzukuru anga aripo ava vanga vabuda madezi waita zvanga tichinetsana vanga vabuda sa vanata hune vhitsi haisi kubhadhara mari muzukuru anga aripo vanamuti uyu ndati auye nemotikari pano pamba saka akatouya pamba ini zvokuti akatiza ndikutozvinzwira munomo haana kutiza asi kutoti vauyu akudhraivha vhitsi anozivana here nababa anga asingazivane nababa ipapo ndimanepi nenyaya yekuti zvaiitika apapo ndezvekuti ivo
iwo vari kuti zvisinzwe vakanditengera. Ndani muri mumwe. Aka mukomana anonzi istarake ndogona inge ndatikangano pati ririmo mufoni. Asi munhu wekuti akangoshanda kwe 3 months chete. Asi munhu anotomuziva even muzukuru yeye anotomuziva. Pane mwana mumwe anotoziva ende inyaya yekuti inini pamari dzavo dzavanenge vachiita inini wowo vanga asingadi mina saka inini ndaingovata kuti mari yangu iri kuenda kumasofa ari mumbati kutenga ekuround saka isusi pamari tanga tisingabudana nepachena kumunhu wese saka semoto yanga ndakatengawo nekushanda kwandakaita ndanga ndichingotiwo iunze zvinhu zvanga tichitenga mumba tese ndochokwadi chiripo. Je suis un peu plus de temps. Je sais ce que tu dis. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas si tu as un travail. Je ne sais pas plus pani panganda kuti nditaure nekuti nyaya iyi takaitaura last week takatomboenda kuvabereki vangu neve nehama dzavo takasvika takaita dare ratakaita taita dare redu mukwasha paakabvunzwa kunzi uchiri kuda mukadzi kusema bvunzira waita uchiri kuda mukadzi wako here akaambotandi andichada ndobva vabereki vati saka kana usisa chadi chatakukumbira ndechekuti ouya nepfuma yedu pedzise pfuma yedu yausina kupedza wapedzisa pfuma yedu wouya negupuro kumashure kwacho toenda kwamambo onopa mwana wedu gupuro tichiziva kuti wapedza kuroora then tozotiwo after that mozotiwo zvamakashanda nesefu sinjezi muzogadzirisana after maita se muzinda kusivhu koti munogadzirisana saka ndo program yanga iripo zvekutoti anasekuru munyai vanova sekuru avo vakamiririra vanoiziva nyaya yacho kuti takatopinda ndo program yanga iripo saka ndazoshamisika tinzwa kuti takuya kuno otherwise zvinhu zvanga zviri muprocess yekuti ti Gine mnyai makaenda ne kunoona vabereki kamaka no vazivisa ne $10 makatenda ni mari kutosvika pavabereki vachona mukanosiva zivisa muchivapa $10 kuti mwana wenyu atirambe toti vane audio yacho handiti saka imi makazoudzwa here nevabereki kuti ndo zvataure makazombotaura nevabereki venyu nevabereki vakazondidedza vakandiudza kuti vakauya saka isusu takada kuziva kubhukusi sasi kuzva kuti mwana wedu wakaita sei wakabva pamurume nokuti isusu tanga takangotaurana nehama dzemurume kuti ndisuduruke tozodzokerana vabereki vangu vanga vasingaita sei vasingazvizive nokuti ndaida kuti vabereki vangu yanga iri nyaya yekuti tichida kugadziriswa nehama dzemurume dzisina vabereki vangu mukati vakandizondideidza takanogara ndobva ndatitaurira vakatoita kuti hanzi wakanzi wakatiza murume ndozvavakanditaurira ndakati handina kutiza titangoti timboti mwafurwe nemhepo mwafurwe nemhepo sekutaura kwatanga taita nehama dzemurume ndozvandakangovaudza mati ndobva wanogara 7 months inini ndakanogara 7 months nekuti ndaimirira kuti ndiudzwe kuti chiuya but ndakazoona kuti hapana ari kutaura kuti hamba ne communication iri pa 7 months ya hapana mamwe communication nekuti taenda tese kuchikoro kwevana vana maboda handiti taenda tese tichienda tese kuchikoro kwevana tichidzoka pane mameseji arimo ekuti iwo usataurira vanhu kuchikoro kuti hausisiri maizvarevashe iwo nokuti wakutota iwe hausisiri maizvarevashe tichitoti communicator tichitaurirana ichiratidza kuti munhu haakuda kuti ndiite sei ndidzoke saka ndanzwa kuchiti chiri kuda murume wako pa7 months chawakaratidza kuti uchiri kuda murume wako chii ndaiita zvese kana akati alright ndaiti kana nyangwe pakanzi pakafiwa kwazvarevashe ndaitoenda kunhamo
kana paka mwana airwara ku hospital ndaitoenda ku hospital ndichitono muona chirwara ndozvikuradza rudo here madi ndozvikuradza rudo here navazvare vash Nyango vakati chukuda vana tiende kuvisit taitosangana toenda tose kuvisit vana okay opesera mbunzo pane pamati mamusabudira nepachena panyaya dzemari takatogara tisingabudirana asi watengerwa mota mota watengerwa mota asi ndakatenga sorry mota ndakatenga Nemari ye award yangu nefunga itori mumfoni ndakatenga nemari ya award yangu yandaita zvemahebs mari yacho naitori mumfoni ndakaona 100,000 rand ndiyo yandakaitenga nayo motikari ndakatenga ndeke anda kutengerwa nava saka zvitori mumfoni ndine mawadza acho ndinawo nemari yacho ndinayo zvekuti proof iripo zvakanaka handi na mambo simbira andite Right, so good is Musa 28, not Sunday, right? Musa 29. In Yae Kuramba Naganakusans, with Sana Mumba, in Udawa Berigueno is sorry. And it, the Utpamakawana Maganganzamur, yes, Baberigoago, no Berigoago. Sate Dagun's Bakuti Magamira Papi, Shibuda Pachina Kua Berigueno, Canapati Dam is Guramam, Jim Bosan and Anar is said that it is a take Dagun's Oki, Kua Berigueno, you go. The things we saw is judged from Bassi. Sikana uya aise kuti munoya muno muri vairi motiradza kusawirana kwenyu murambana kana pamberi pedare rino apa wabereka vazi asi pamaidanana rudo ruchapisa pa makaunganidza muri yese tinoda kuti muunganidze futi kana makurambana vazive kuti chii chakonzeresa kuti murambana chidiso chedare rino hachisi kuti musiyana chidiso chedare ndicho kuti mugare pamwe chete kana mane tsana mozosvika pakuwirirana mugare pamwe chete upenyu chedare mberi ndicho chidiso chedare rino Tiri kuti munozodzoka musi wa 29 topesa nyaya tichakumbira kuti muuye pamwe chete nevabereki nevanyai nanambuya side remurume tinodawo hama dzakanorora nadzo nehama dzako vanini navakoma tafarira kuti une munyai pano moya makakwana tofarira nyaya yedu tiri pamwe chete mofamba zvakadaro